Mavana mulipeleka gogo. Uyai. Muri kufriza here gogi. Yambata pa muteste do. Mufise machangwa sabata. Touch. I can touch. I can feel it. I can feel my door. The door of Gogochsari. Touching not. Oh, I'm not. I want to know kuna matanda. Tinokuongai. Usiku na masikati. Tinotenda nengirosi. Zose dziri mumvura nerukuzende dzumudenga. Amen. Tinotenda. Iyo zvingirosi dzeni dziri kungotenderera panapa. Amen. Ndirosi dziri kudzungaira panapa. Baba ndinokuongai. Hamchaparuki makumbo. Totomazi. Nemepo. Angachikoparuka. Vakatiko koma vane mbareka ndikati handina mafuta handina. Sava kumashemarienzi. Topakamuchira. Mavana mulipeleka gogo. Uyai. Muchipeleka. Sorry manje. Uyai kuno. Tuwezesha mavikirwa ni mashemarienzi. Website. Saka ndisi mepira. Vakachinokotekera madzodo wotekera chii. Fesi yangu muri kuiona gogo. Awe yambopurusira. Yanyara. Gogo. Ndanyara gogo. Ndamba inyara usvika pekupedzisira. Ndakufunga kana kokuchira kwakazoita sei. Kazi waendepi? Kazi uyo. Right, tichiri papo sata kuregere gogo mozo ndimunotambidza mabreed. Takati ativenzi vakapedza vakati nhasi ndo patoda gochi yedu yekuti bhabhai. Vauya mabreed. Ndiani mubike yoda mubiki. Ausigero. Vachirungu tinokotaurwa kuti nambira titausigero. Ausigero. Hatitachigasira zvakanaka. Tatanga papowo pabhifi yenyama ida. Kupasa gogo. Mamazwa nekuumbuka. Chaiko. Pasa kama timuchecha. Plazi zuro gogosa mbera racha. Yemtore zvinzvenyisha. Asi kuwa famba gogo. No manje vamwacha yapinwa neichi. Iwinde. Mbota sai. Win to the people. Win for Gogi.
window frame. Apasa pane zviglasi. Mogona ngoita muchitambidza hawa. Sepana. Bate zvikuti. Zvikuti machi. Mashemarens. Someone getting ngachirungumbu yachisara. Ino rimwe ino. Akwa. Izvo zvamandichima Yes. nhasi tenese mari kumbozama kubudisa nhasi ndafamba yemutibatsire vamubiki chipa gogo iro rimwe hombe iri gogo window frame iro rorema iri gogo musenge Apa, saya gogo. Verisa mofana mbobika drink. Ai, ashandi. Yanga kusofia kashi. Right. Makete na wasia na sumu. Saka kwa mafuna makulufu tole huko. Wana matsiri oga. Sure. Oh, you enough fish. Enough fish. That's wonderful. One sir. Papi, chio. Ini. That's it. Todi. Dai. Yeah. Dai. For so long. So long. Okay. Gogi! Muri kufreeze here Gogi. Yembata pa muteste do. Mufise machangwa sana bata. Touch. It's I can touch. I can feel it. I can feel my door. I can feel my door. Osa gogo tanda unotenga ma energy charge kunamwe kwatatenga energy charge. Noje zvindofunga zvekupera asa ma drink maiti moda ma drink kai. Moda ma drink. Wajonisa. Atau kan Abraham ama Vaya. Jimmy. Pewo, sasa smart bisa wanaka ukuti pewo. Asiame ide yakundofana wewe. Uyu wemaflu uyu. Sasa ita chilembera. Uya mandoona ka. Asi. Mwa uswa kweka. Oh, mafuta mamshidali. Gachake zviperi. Hamuchaparuki manje. Hamuchaparuki makumbo. Totomazi. Nemhepo. Angachingoparuka. Vakatiko koma vane mbareka ndikati handina mafuta handina. Uyawo. Zvese full set yacho. Nemadhozi enduru zvacho zvese nezvekukochekera nekirega chitorekidza chona. Kuchingoisa pakunya. Oh, sister Madzoga. Madzoga ini.
nemapadlock zvese hanzi naii inonzi ndinazi zvine zvimabhidhi anoziva zvozhandei then kune inonzi hanzi ingositaya inenge madhaka dandakanganwa Mamau. Aku chikoro mbombo. Usinga. Doki ya chetoni. Iyo. Buya. Maya. Anze ma windows. Glasi anocheka maglasi kwa Elisha Dzanzi hapo anga asiko saka tazoenda muswe manzi because kungocho wana anotarisa ipati saka gogo chimboenda touch not the anointed door ita kuti touch not the anointed door of gogo Chisare. Touch not. Oh, I'm not. Yeah. Also, what you put on Jenny? I'll finish. But I'm trying to kitchen. I'll find that uncle. I shall better send up to afford. So I don't the uncle. Don't go to him, my son. So what can I pass it as to go to tender about? But I have another one of guys, Angans, or don't look from Bow, second door, Angan, who is which you think is now. Most of them no one. So, Mona book was. Because my man's what is only to see that as the capital that you know. Ora saka gogo kubva kunezvigira zvachoni zvese zvatongoti zvapo enda Mwari muri ko kumusoro ndimi munotumira nengirozi ndanga ndisingazi kuti ngirozi dzinobhururuka dziri kutenderera pano navari pasi navari kumakungwa tichitenda Jehovha muri kudenga nokuti ngirozi dzenyu dzinogara dzichinditenderera pano zviya zvandandinetseka ndichanetseki Mwari Baba namasimba ose ndinokutendai usiku namasikati murambe makadero Jehovha nengirozi dzenyu dzinouya dzirambe dzakadero amen Mwari tinokutendai usiku namasikati amen navari mumakungwa navari mumvura navari kwendinisingazivi asi mukaziva ini amen Mwari ndinokuongai usiku namasikati amen handigoni kukukanga Mwai ndinoto nependi kukone hwangu mweya nenyama kukusanangurirai asi ndinongodarika ndinongotaura nyaya yaJehovha amen nengirozi dzenyu amen ndidzo dzakasakisa kuti mundizive ngirozi tinovonga Mwari aiwa tinokunamatai tinokuongai usiku namasikati tinotenda nengirozi dzose dziri mumvura nerukuzende dziri mudenga tinotenda iyo zvingirozi dzeni dziri kungotenderera panapa ndirozi dziri kudzungaira panapa Baba ndinokuongai zvese takatava nazvo mukati mevhijezi asi tisatenda kure kuna izvozvo ndandingotenda vamwe vari kubatsirawo zvakare gogo kuti imba yavo inge ichipera kuziva nhasi kutanga mabhiridha vana nhamo vana mubiki vana muchina tovatenda because pasina iwo I think imba dai isina kupera totenda zvakare kambani yakaita kuti vauye kuno vana vagangangwa I'm not so sure vanonzani nava mashandiki handiti mashindi ndozvitenda zvakare ndotenda kuti wamashindi vacho vakazotaurawo neni zvakare aiwa tinokutenda gogo tovatenda nekuti vakaisawo zvavakaisa ndo vana vavashandi vari pano uye nesimendi nezvimwewo zviri kushandiswa pano ndotenda zvakare vamajaya vaita kuti vovhu nhasi ringe richiuyawo ndichitenda mufundisi
Haleluya. kutyanga vari kumira chaizvo chaizvo maybe kwekupesa chazobva watorowo kana vachida chonzwa kuti vanoda kumbotaura kuti chii pamusoro pagogo asi handataura navo kuti ndinzwa kuti vachada vambozopindawo muinterview here kana kuti havadi asi chinokwanisa kutoura ndo chekuti vari kubva nemvura muchiredzi vachiuya kuno kumamisha kwatiri is not easy kuti munhu ubve nemvura mutaundi almost every day uchiya nayo kuno wodzokera chete uchipisa mafuta handiti chozvitenda